chokwadi. Mari Baba tinokutendai makati pa mwanakomana wenyu Yesu Kristu akatira nerudo rwakadzama akafira isu pamuchinjikwa akazvininipisa nokuda kwedu kuti tive noupenyu hutsva. Rudo rwenyu haruperi, runogara nokusingaperi. Jesu akati kuvadzidzi vake, kana muchindira muchachengeta mirayiro yangu. Ini ndichakumbira Baba, vachakupai mumwe munyaradzi agare nemi nokusingaperi. Jesu akamuka kuva kafa, akasimbisa vadzidzi vake, akati mirirai muguta kusvikira mafukidwe.